Shoko ndira mwari ranzi ndirori rimwe chete. We've got Moses on his way from Egypt. But there's a land of promise iripo. But as we try to reach out to the land of promise, there are challenges in between. Amen. Ndambotaura kulidzi ndikati my problems are kusangana nevana veIsraeri vari munzira kuenda to the land of the promise are not the same problems they faced when they were still in Egypt. This is a different set of problems already. But it is one God that they believe in. Amen. Amen. And pabuda nyaya pa chapter 17 yekuti pakashaikwa mvura pa Refidim. Mvura yashaikwa vanhu vanopopotera Moses. Kuti iwava Moses haunautiitira zvakanaka. They wanted to destroy until Moses aenda akataura naJehovah. Akati Mwari vanhu vaya vakuda kunditaka nemabwe. Then a solution ndobva yauiswa naMwari. Sikanzi chienda unotaura nedombo. Wanamira pamberi pedombo. And water is going to come out. Yes. Hallelujah. Amen. Dombo ndobva raburisa mvura. Vanhu aiwa ndobva vanwa. Vachifara chaizvo. Vakanzwa kuve energized. Vakanzwa kuti aiwa rwendo rwedu rwekuenda kuKenya huripo. Challenge yasoviwa. Pavanongoenda paverse ya 8. Maaram akaisabva asvika. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ipapo ndo pane nyaya yedu yako inini newe. Patiri kufunga kuti all is honky dory. Apple pie order. Ipapo ndo pari kunzi mutende. Wherever you are you aware kuti wakaipa? Akamira by the corner. Hallelujah. Amen. Iratina kekuri taura kuchange zanyika. Because the mandate ye church, the mandate ye takapiwa, ne kutaura sesha sinofani wa, ne tingafara yedu, asi wakaipa, muamele kaitare around the corner. Yes. Hallelujah. Amen. Maitra nyumfangere mataura nyaya ye the soul. Hapana chimwe chikudiwa na Satani, except the what? The soul. The soul. Hakuna chimwe chiri kutsvagwa kunze kwemweya wako ndauri kutsvagwa zvimwe zvese havana basa nazvo asi vakaera vatora. If taking away this jacket means destruction of my soul, Satan anoita mhano yekuti jacket iroro riende. Yes. Hallelujah. Amen. And they know very well kuti kune nyika yechipikirwa yavakapiwa vana. And the Mwari wavanonamata is a God we want to fight. To prove kuti isu nesu tinayiwo Mwari wedu. Hallelujah. Amen. Now ndoda kutaura nyaya shoma shoma panapa yekuti inotaurwa na Jehovah vachiudza vana vaIsrael. Ndoda kuti munyatsonzwa Mwari havana kufara nerudzi rwemaAmalekites. And when we are talking about rudzi rwemaAmalekites, tiri kutaura generation and generation. Awazvizukuru zvaEsau. Hallelujah. Amen. Jesus Kurusanish, Shaisau, and the Kanata Taura Nyayana Moses, Truku Taura Nyaya, Yasu Sukuru, Jacob. Sara Pana Nyaya Jacob, Imbaya Jacob, Pana Nyaya, Yimbaya Isau. You are a Zorora Zau. Asivar Gurwisana. Amen. Amen. Deuteronomy 25. Munzwe Mwari vachitaura vachigumbuka nenyaya yevanhu. 25:17. Yes. Church, Hallelujah. Mwari is not happy. Nenyaya ye muleki. Wawakwita baitu nae. Wawakurekera. Awita baitu in the physical. Asunaita baitu. Mufumane ndangarirom. Anzirangarira. Zawakaitirwa. Nema Amerika izi. Deuteronomy 25:17. Masuki makuru mchishona anoti Amerika. Anufandira kuparadzwa. Uyu munhu uyu mwengu uyu vadikanika. Tinga sekirira nezvimwe zvinhu heduka mazuva hazvo ari yekuti no tinosarudza zvatinoda kunzwa ka but muvengi uyu is after you akomana.
Aleluya. Zvinoita zvatangwa nomupangeri. Zvinoita sezvakanaka mufuka. But this person is no good to you. Chinzwa izvikutaura Mwari. Murewa. Inzwai verse ya 17. Rangarira zvawakaitirwa naAmarakaiti panzi. Kana wakamborara manheru uchichema misodzi uchiti Satani wabva nepi, Mwari vari kutaura zvakanaka. Rangarira zvawakaitirwa nemuwengi watiri kutaura nezvakauyu. Zvawakaitirwa nemaAmarakaiti. Rangarira zvaakakuitira. You need to remember. Pakubuda kwenyu Ijipita. Hanzi mimi makanga muchibuda muIjipita. Right. Kwa makanga maoneswa hondo yenhamu yakaomarara. Muchibuda muIjipita muya. Ndobva maita sei? Kuti wakakuira panzira akaparadza vanhu vako vakanga vari shure. Ndobva akuira panzira, ndobva destroyer your camp. He destroyed mufaro mumarriage mako. He destroyed my dreams evana vedu. He destroyed everything else. Chataiti I want our future yet. He came and destroyed. Denial evidence. Yama ruins a Satan mukubata kwake. Mukati maupenyu wedu. Ndazviri kudzizvozvo. Wakagara with a toothpick mukati mamukanwa. Ndanongo arangarira zvaakakuitira muchinda uyu. God is saying, just remember, just remember. Your marriage was on the rocks. Kubasa kwako was on the rocks. Your finances are in disarray. Urukunzi rangarira zvawakaitirwa nema Amalekai. Hanzi aka destroyer. Those vulnerable vakanga vari mumasure. Nobody. Vose vakanga vasine simba panguva yamakanga maziya nokuneta. Iye wakanga asingatyi Mwari. Murikuona nguva yaari kuuya. You were tired. You were hungry. When you were feeling thirsty. When you were at your weakest. That's when he came. Hallelujah. Amen. When I was on my weakest, that's when he came. Ndopa rikunzi naMwarika kana taenda panyaya yepana Moses. Unzwisisa the person, unzwisisa the spiritual demon ratiri kudhira naro panapa. Rinotori nezvarakatomboita. Ungaikinowe hako, unganwire mapenzi wayo parasetamo kuti zvisakurwadze, but zviripo zvarakaita. Kwazi vazhinji takuisa put up my brave faces. But muchinda mupenyu. Rangarira zvaakaita paguta rako. Muchinda mupenyu uyu. Rangarira zvaakaita muupenyu hwevana. Rangarira zvaakaita marelationships ako. Muhanzvadzi dzako mune veukama. Mumafriends ako. Rangarira zvaakaita muchinda uyu. At their weakest, that's when he came and destroyed. Hanzi, he is a thief. He comes to steal, kill and destroy. Mukonditaurira kuti aiwa akwedo anhu asati adestroya asati asvika. Aiwa makakombarerwa makaropafadzwa. Deno marangarira zvaakakuitira muchinda. Nekuti musi waunorangarira zvaakaita, the joy yaakatora, musi waunoirangarira kuti shuwa, ende ndaenda vakawo veduwe, but akaunza zvese to nothing. Ama ruins, ukarwadziwa nazvo, unoziva manamatiro. Amen. Hallelujah. Amen. Zvino vana. Zvino kana Jehovha Mwari wako akupa zororo pavavengi vako vose, vanokupoteredza panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Hazvitopedza. Ndangoti munzwe how disappointed God is about this spirit ema Amalekites. Hazviri kunzi maAmericans ayo, kuri kunzi maAmalekites. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Rinodongoro asi hani vakurirewa maAmericans. Amen, amen. Haleluya. Hai! Tirangarira choziva. But problem now ye mama lakanga chenda kuna Frabas. Problem yavo now. They understood very well. Saka apapa nambotsanangudza tiri kuku kuti you know what? Ramba chita maskwabos avo imba ya Israel. It's internal tiri pa 70 Cornwall Drive. Tobaya na mhino paya paya nemvura ya shota. Iwo ndewo kandimi baba wepano. Mwakati ndima yepano, mwakati ndima yepano, mwakati ndima yepano, mwakati ndima yepano, mwakati makadai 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 makadai. Pedza ihenyu asi around the corner.
America is a ripo. Yeah. I mean, this is an honest truth. Mm-hmm. And the ripo is much of what America is such a table, watching while you are squabbling. Yeah. I don't know what's one America in the Mutsipa. Good way, 2,000 words. 3,000 when I'm about 2,000 words. 3,000 when I'm about your way. Ah, Muno, my wife, Impoitai, can I'm chipping up my pants? I've got generals who are ready to pull the trigger and they are going to destroy you. We want to stop you from inheriting this. We promise you. Hallelujah. Amen. And the things that we have lost in life as a result of this devil. Tinons guisisa the genuineness yamari kudakubatsira upenyu wangu, upenyu wako, upenyu. Even as you go in between the life of someone, urukwenda kuchisi yamari waunona mata. Hallelujah. Amen. Uyu ma America itu uyu uyu. Ndoda kuti ndimbotaura naye mbichana. Zvaanoita characteristic yake now. And hapa na Judges chapter 6 verse 3. Judges 6. Yes. Verse 23. Yes. Vatongi 6 pa 23. Hallelujah. Amen. Yeah. Judges 6 verse 3. Judges 6 part 3, hallelujah. Amen. Inoti iyo. Nokuti vaIsrael vakati vakusha. Vaiti kana vakusha. Yes. VaMidian nava Amalek neva nava Mamidians. Mira ipako. MaMidians nema Amalek. MuAmalekaiti zvaanoita nawo. Ndezvekuti akangoziya musiwano mwatenda kuti ndiri ndekadhi kuti nyayai. Unoenda undotsvaga MaMidian aiti. Ndopa anomira nawo. Enda kana vabi mimi makusha manje. Mapedza kukusha. Nyapinyo dzokurure muone hama dzima Amalekaiti. Nokuti vaIsraeri vakati kana vakusha. Vapedza kukusha. MaMidian neva Amalek neva nava mabhazuva ndokukwira kuzorwa nawo. Manzwa. Vabva vamira nema Midianites. Mm-hmm. Ma Americans abva rita kuti oh iwewe hawirirani namureva kaiwe. Aiwa aiwa washamwari yangu. Saka pane ushamwari huru kuitwa. Not because iwe ishamwari, but because we have got together. Tinasho murewa watinovenga. Therefore ushamwari wedu so wabva wasimba manje. Hanzi ma Americans nema Midianites. Vakawirirani. Skanzia regava kusha, kana wapedza kukusha. We are going to come isi storo wa ma Israelites. Hallelujah. Ndose kamuchinzwa mwari vachiti ndakagunguka nevanhu ava nekuda kwezvavakakuitira. Hallelujah. Ndatinzika matende avo vakatarisana navo ndokuparadza zvibereko zveminda kusvikira pagazi. Inzwai zvibereko zveminda zvekuzvira vaIsraeri zvokudya. Havana kana kukusira iwewe mwana waMwari chokuita sei? Chokudya. America jaripo is responsible. Hallelujah. Judges chapter 3 verse 18. Apa mumiti naita adaitwa. Yes, 3 verse 18. Verse 18. Yes. Akaunganidza kwaari vana Amon. Yeah. Nava Amareki. Yeah. Akandokunda vaIsraeri. Vakatora guta rechiminwe. Tangai pa 12. Zvino vana vaIsraeri vakaitazve zvakaipa pamberi paJehovha. Yes. Jehovha akasimbisa Egron, mambo waMoab, kuti arwe nevaIsraeri, nokuti vakanga vaita zvakaipa pamberi paJehovha. Akaunganidza kwaari vana vaAmon, navaAmarek, akandokunda vaIsraeri. MaMoab aizabva apinda. MuAmerica jabiri. Vanongoita union. Vanongwa. MuAmerica jaripo. Abvabatana this time. Nani nema mabapais. Yes. Kanchosi yaona nolondo yekurwisa namurewa iwe. Rekati tikitika bata. Iwa pachava mawirira namaonani. Asi ushamari waitwa. Because we have got a common enemy. Mwana wa Mari. Yes. Hallelujah. Amen. Pane madimona asinga hawirirana haze rudzi 1. Asi nepamusana pekuti chokwadi chingoripo. Chiri pachena. Nechongoti chete. They are fighting against mwana. Wanaomari wawasinga duti ambudirire musiwe wano sungana. Matimoni wano sungana. Ano ita cooperate. Shiruku itika as we speak. Amen. Hallelujah. Amen. Panaja zisabta 60 na media na isi. Ma America ita haripo. Tazona hapa mumua pa isi. Ma America ita haripo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kadmos why Numbers chapter 14 verse 45. Yes.
Zimwe nguva mtoro wacho unorema. Zimwe nguva mtoro wacho unorema. Zimwe nguva mtoro wacho unorema. Seiko, seiko, dina matire. 14 verse 45. Tashika pana 14 nyume numbers. Pa 45, hallelujah. Yes, amen. Yari panoti. Ipapo vaAmareki. Yes. Neva Kenani. Yes. Vakanga vagere mugomo iro vakaburuka. Yes. Vakaparadza nokuvadzingira kusvikira pahona. Right. Pahoma futi. Ha, Americans don't go not panapa regantino daiza you at this time regati batani makenanites. Right, regati batani makenanites. Sakamu Canaanites wapinda. Mupeni wema Americaite. And the ook, my America child, chisiruka kwane kwane ma Americaite. Nechakuti manawa, manawa mari manawa, mu Israel, arima akachaka kuta, akade samanava kuchkor, isodos nadi kwane kwane mwea with sinawi. Which is fighting us. My America is up in there. Name Canaanite. Abaita sunga wirirano against you. My America is abaita sunga wirirano nemu Moabite. My America is abaita sunga wirirano nemu Midianite. Yes. Hallelujah. Amen. Chaba singa dikuona. It is your success. Yes. Chavasiringa di kunzwa inyaya kuti warara zvakanaka kumba kwako. Amen. Chavasiri kuda kunzwa ndechekuti nemurume wako nemudzimai wako muri kuronga pamwe chete zvakanaka. Izvozvo ndo kana paine kana mada kuva pa BP kupa mweya wechina BP usingagone kubatwa nemushina kuti une BP. Ingwedzai zvakanaka as a family. Whether as a church, it is a kanaka. Mm-hmm. You become the church to fight. Amen. You become the family to fight. Yes. What because unguri mana wa mal. As itira mwe wa wema America iti shakanaka. Kuti wamo kunzwa kuti aiwa panesha maita shinemusoro. As ite. Mana wako utaita shinemusoro. As ite. Kutaro wa. As ite. Ato chata, asite. Mato promote kwa kubasa, asite. Murukuto ronga project, muti msodai, msodai, mukoso, dai, mukoso, mukuvai nentepreneur. Mwe okepo ma America ita, asite. Ukakoka mwa Moabite, akati ndiri busy. Kuno ndo tshagwa, mu Midianite, akangoti haiwa ndakabatikana ndiri busy. Kuno ndo tshagwa, mu Canaanite. Akangoti ndiri busy, anu ma America ita, anu uya eka. Hallelujah. Amen. Ano uya eka, ma America iti, ano uya eka. Pane ya vura basa nao. Ma America is at war. But unosu zimere, anzi na mari rangarire so waka itiru wane ma America itu. So taka itiru wana Satan ui, tino rangarire hili. Kwa suye choko adika na tine nyora, zema Petros na ye, ataifa ngokuja shukutama ni muna madu, verse 11. Va Israel vano kunda amare. Yes. Pa 11. Yes. Zvino zvakati kana Moses osumudza ruoko rwake. Ya. Va Israel vokunda. Kana osimudza ruoko rwake. Va Israel vaikunda. Haleluya. Amen. Kana odini. Oregera ruoko rwake pasi. Amare okunda. Shoko rekukunda riripo. But it depends who is celebrating the victory. Haleluya. Amen. Aiwa shoko rekukunda riripo. Iriripo, but it depends who is celebrating the victory. Baba nauya nemuma apaituya machiku kwekwereza. Who is celebrating the victory? Baba nauya namkena naituya machiku kwekwereza. Who is celebrating the victory? Because whatever we do, anzi pane kukunda kuripo. Hallelujah. Amen. Ama murutara wekubanire ono. Kana neema adeno aidzika mvangeri kuenda. Who is celebrating the victory? Kwandiri kuskopiwa red carpet. Who is celebrating the victory? Because pane nyaya yekutati ndichidecide kuenda. Muna macho wachodona. Somebody is back to celebrating the victory. Hallelujah. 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 Amen. Let it be known kuti kuku.
kukundwa kwedu na Satan. It does not matter the physical getting out of my house. Aiwa, mufungwa chete. Mufungwa ndiri mufungwa chete ndiri mufungwa. Kuti ah, izo zezo, somebody is celebrating. Hallelujah. Amen. Do you know panyayaze kunamata issue of celebration? Ino ya ne a result ye behavior or a reaction ya taita isusu panyika panapa. It is there and it is real. No saka makarizu wakuchinzi panungote ndauka mwechete kudenga kuno ita celebration. Ne makayai ne kuti there is victory. Pana team ya choesa muskwe pakati pe makumbu. Hallelujah. Amen. Amen. So in whatever we are doing as children of God, who is celebrating? Who is winning? Because apananya yekuti panzi kana auya akasama kupamberi. We are going. Vana vezwe vanotokunda. Patakangoisa ruoko pasi. Amareka kuno. Amareka ari kukunda. Saka in terms of your behavior, who is celebrating? Hallelujah. Amen. Because when we deny heaven to celebrate, we are allowing hell to be celebrating. Hallelujah. Amen. When we deny God, you know, from celebrating, we have allowed the devil to celebrate with his angels. Samson aga kwekweredzwa musoro kabviswa mhotsi dzese akabviswa maziso. My Philistines, they were celebrating. That was the worst. And as I said, that was the worst. I've got my worst. I have done in life. That has made the devil to celebrate with the trophy. Why being celebrated as a trophy? Yes, Satan. Hanzirangarira zvakakuitira. Musuya uchibva kuIjipita. When kutenda kwako kwa kuri so low, kuri young. When you were quite very weak. You need to remember. And once I remember, if I am embarrassed by it, if I'm, you know, pained by it, I need to stand up and face the true God. I need to stand up. Moyo wangu uchitenda kuti handiraramiri vanhu kana munhu. Ndoraramira ivoshe. Vandokumbira kuti vararame wamandiri. Mabasa akanaka aratidzwe panyika iyoyi. Izere nezvairi kuita. Aratidzwe, aratidzwe. Atino nyepirana mazuva kufamba ari kutekaira. And even if we say we are at PCTC, it doesn't make sense. But the truth about it is Wakaipa is around the corner. Ready to pounce on us. He is around the corner. Dombo iri tamburi verenga 1 Corinthians 10, chapter 10, verse 4. Pane dombo rakagarwa iro ndora ndingokumbira. Wherever you are, vana vamwari, iri dombo ngari garweni. Hallelujah. Irrespective of what Zendera says, do, does or what doesn't do, or doesn't say, but dombo iri ngari garweni. Because beneficiary wekugara padombo iri, it is none than yourself. Tutaura zvinhu zvino benefita iwewe. Mwari varikutaura zvinhu zvino benefita ini. Hallelujah. Amen. Tisamboite utsinye neshoko iri tichifunga kuti aiwa nekuti zvataurwa naningane ngakuda kuti aiwa ndimwari vari kutaura nyaya iyi kuti iwewe une nhorondo yekuputsirwa pasi kwawakaitwa. Ndozvandoda kuti urangarire. Kana ukarangarira nekurwadziwa uchaita zvakanaka in dealing. Hanzi vaEfeso 6:10. Hatirwi nenyama neropa izvizvi. 10 tinzwa. 1 Corinthians 10. Yeah. Kutangira pa 4. 3. Tangira pa 3. Yes. Yes. Zvomweya. Nokuti vakanwa padombo romweya. Ipo paya panzenda unotaura padombo pa chapter 17 ya Exodus paya rairi dombo remweya. Rakavatevera dombo iri rakanga. Dombo iro raito vafudza richivatevera. Nokuti rakanga riri Kristu. Dombo iri was Jesus Christ. Asi Mwari haana kufadzwa navazhinji vavo. Chigarai pasi. Dombo iri ari Kristu Jesu ku Old Testament.
nanhasi dombo iri riri pakati pedu opening statement yamuvhangeri. He came to dwell among us. Riripo asi hanzi mwari haana kufadzwa. God still is not impressed by me, the way I do things, the way I see things, the way I behave is not happy. Iro dombo iri Kristu. Hallelujah. Riri, not anywhere, riri pakati pedu. Hallelujah. Just reactions, we are kuona asiro riri pakati pedu. Rona ndichindo rasika kwenda mapiripiti, iro riri pakati pedu. Ndo pakagarwa na Moses. Akasimudzwa maoko. And each time, pai ona zvichiitika izvi. Ndoti muverenge paverse ya 12 yavhura basi. Ndoye kupedzisira. Tadzokera kuna Exodus 17 pa 12. Yes. Asi maoko aMozisi akazoneta. Yes. Zvino vakatora ibwe. Hanga netika mudikani vana vachidzungaira zvavari kuita izvi. Utendere show kuti maoko ako anete. Marriage yako yakamira, yangu yakamira the way it is. Sure, tingatenderi maoko aya kuneta. Ramangwana redu pamabasa weza kumisha kupi kupi. Latiri zive, rese rimanzonzo. Hatingatenderi mweya wekuneta. Hallelujah. Amen. Ede shino, matiri munu muzerene kutongisa mumoyo medu. Kuta ashi, something is not, shina ashi is right. Haisi nguwa zeni ya kutiti. Tinete. Hallelujah. Yes. Asimau kwa Mozisa kazoneta. Yes. Shino vakatora ibwe vakarisa pasi pake. Apa. Aka gara pamsoro paro. Ndo vakagara zvake pamsoro. Aroni na Uri vakatsigira maoko ake. Ndo vakatsigira maoko ake. Mumwe kunorutivi urwu, mumwe kunorutivi. Uro wakaropa fadzwa kana uchina Aroni na Uri muupenyu hwako. Vekuti vanzwisisa. Vanzwisisa kuti pane kuneta kuripo. Nambotaura ndikati nini, do you know kuti vafundisi vanofira nyaya yangu kuti ufundika tatu rika kumunzi ufundisi. Kunofunga unofunga kunzi havaneti. Onzaiwa anotosungwa chikwereti kuti haana haana kumbonifonerawo haana kudiano anotosungwa chikwereti murewa havana kumbonditsvanga asi dzimweni nguva iwo vari kutoni vakaneti vari kutotsvaga wana Aaron na Huru vano vasimudzawo asi asimudzawo ani kwakupi haleluya because kana Aaron na Huru vakatorwawo nema Amalekites because kana munhu akambomira kwama Amalekites musi wavazouyo nema Midianites acha rega tichitongoenda musi kana akamira akasucceed musi nema Midianites musi wazoingwa Amalekites nema Moabites atero rega ndiende zvangu kana akakunda ipapo Macanaanites remember ndoane nyika yakapinda ichipikirwa musi wano ikikwa ino master wekaland of peace akanzi na Joshua mwari ndopa akakupa onza hava ndzivai vazouya kuti ashuwa rega ndokuti tigarisane zvakanaka unokabira haleluya amen yes nerenga mbamagara pasi mumwe kuno rumwe rutivi mumwe kuno rumwe rutivi yes maoko ake akava nesimba kusvikira pakuvira kwezuva iroro iro ndikuda kuti maoko edu awane simba kusvika pakuvira kwechi kwezuva and remember pane bible shokura mari noti weeping may endure in the night because kuvira kwezuva kwakura an introduction into the new season ira yechi yehusiku inoda kuti tipinda mukati mayo pasina zinekenekayo asi tapinda mukati mayo tichinyatsotenda kuti hayo ndine chigupu chakazara nemweya mutsvene wamwari kwete zvekufungira Joshua akakunda Amalek. Joshua akakunda Amalek. Yes. Aiwa, planes pandiri kuda pazasi. Mwari akati chichi. Zvine Jehovha akati kuna Mozisi. Ya, chinzwa ya. Nyora izvi mubhuku. Yazvinyora. Zvirangarire. Uzvirangarire, uzvirondedzere munzeve dzaJoshua. Because Joshua akanga ari a distance away. Uyu ari mugomo. Saka kuna Joshua ka, haazi kuziva kuti what is happening. Arumbona achimakunda achiona je kana akatodyiwa potofunga kuti vakomana maruza taktik muri kuite kwemi kamani haazi kuziva kuti ruoko rwaneta mugomo amen but paakazoona ruoko rwuya rwasimudzwa akuhwina sikanzi andidi kuti Joshua azorasika anozofunga kuti mataktik ake in the valley ndo amuhwinisa asi ndoda kuti unyore nyaya iyi yekuti panga paine chiratidzo chekuti kana ndaisa maoko pasi wangochidyiwa pachifiwa but pandai simudza maoko mpaka manheru sekuhwina kwavazoita ndakapiwa simba na Huri na Aaron kuti asazvirove dundundu mangwana kuti ndini kugona kwangu nekugona kuronga garai zviri pasimba
Tikukumbira simba iri. Vana mada musanete. Thank you so much for coming. Vana baba musadini. Musangoneta henu. Vana baba musaneta. Hallelujah. Mpaka zwara ite sei. Mpaka zwara nyura. But tizive kuti no matter what we do, the Amalekite will come again. Amen. Nera Jesu, hallelujah. Amen. Amen. Amen.